Mafia. David. Abo Clinton. Same levels. I'm a levels. Get the crown family. Silver story. Yeah man. Abo. Abo that's number. We are Zogba, Magribhi. That's my weeks in Jar. I'm still one. That's one. That's one thing, but it was that Manya Banaba put the project to research. Oh, so Mazon Gudanese. Since Mam Singawani. Sisters Gawani. That's more the project that's Kuita. I know sponsor with the boys, funds and they forgot the Anopana, because the project that they supply the material in Panopity. So I never thought amount no one's of it, but he has not sponsor it. But I get him Britain. So Zimdancehall Zimbabwe is what he was so one of our profit. This is good to one profit. Those are the Wedzera. I see that not a stable project. Stable project, they would get the Fuya Huku and a stable project. Okay. Stable project, they don't take sense as a family. Very transparent. Yeah, man. It's in a bus. Pakutanga no tangeri non-profit, very voluntary, but in a like sort of like in a munanga chitama budget, munanga chitama savings, so transparent. So really mo channel. Because Panana to no respond to project that. Barumira with Tivara gets a plan. Okay. All right. Was planning to get drafter. Can I make a sense to Batsy? Can I still make a sense? But it was a while on a doctor now, my doctor, Barumir, yeah, man. Wrong way, my teacher. Eh. It is gas here, but you never know. Abanam Nazazi. Abram nasinga but chakanaka kuzisa nekuonesa ndizo sifo chimwe chindezera kuti tikwanise ku communication ne vanhu vari kuda kuita maprojects communication it's not through channel in administration. Not serious administration, not big administration, but simple administration. Can you think to know why to Mabugum administration or Gambutas with us? Administration at the Wedzera, they would say. It's a can I duck investor? It's IT project. It's no draft plan, the project here. It's transparent. And since you link I know you will straightforward. Pauli Baba this is another I don't think with you are sort of a person who do in the room channel. I'm straightforward. It's a bring my money, Mary. But you might want that you right up with the amount. I see, was a woman as straightforward. So I think with the management, if you can contact Clinton, Namdarage, get a crowd, get all right. Boys, the planning, Kasipa plans out, twice invite. And another email or another to me, I'm out in draft wash. For example, Tanga palm that I will get a crown and get a own of it. So I approve. Into some projects, I don't but throw a suskuno, but throw on a room. On a room meal. Ishidiga. I found Ishidiga, my boys, my girls. Was the experience, and I would every weekend. I never put no one. And
trouser jean nyowani matracksuit marine but wakaishazi mariyoka kunokuye mari yakawanda because matennis yacho yanongozi matennis 100 120 every weekend panotambira anobvisa mari yematennis 120 because haasi uzifunga kuti kuzimbabwe unokwanisa kuitika something nemari because anenge achingoti ndakatumira wewe hapana zvinoita se but izvo zvinoitika as time goes on as interest yemaprojects yedevelopment way forward nekubatsirawo futi kunokuwana asina mabasa kuti maproject evanenge vakafita iyo then one day kana munhu eye akavisita ati dombonoona kuti zvakamira sei anosvika achikunoona zvinhu zvirichi zvakachinakirwa achiona zvinhu zvakarongeka mhuri yake kana iri kunoko yaanenge achibhutumirawo mari anga kuti aiwa every week and every month project kukubva mari yakati muchibhenka inji muchiita sei kune zvakawanda zviri kune minda dzekuhaiswa kune minda dzekutengeswa kune mastenda zvakachipa zvinchiko zvakachipa mastenda ine zvakutengera pa 200 anenge ari outside minda dzine dzekuhaiswa onyeni cheche onyeni ndakatoudzwawo manje kuti onyeni ine big profit sakuti patengwa munhu atenga munda we$200 yes anditi papo pana munhu zviko varimo zvino onyeni zvinomuvirira vanokohwa vape profit yacho yakawanda onye ndo vegetable ine profit yazvinezvi kuzoterawo zvimwe saka zvinhu zvekuti zvinofana kuitika zvinokwanisa kufanira kuitika but ndini zvangu nechiri ndoshuva kuti dai paita maproject kuti toshanda as a family because sometimes kuti nditi project boys nditobva kumaproject kangu vamwe zvinobva zvanyanya kuvaisa down vanobva bata shaya kutaisha saka toita sendotangira papo zvinokunzira confusion kuti kana tiwana kana estati chaicho kana munhu anatokutangira because hapana kubatana hapana communication hapana kubatsirana hapana kusumidzirana saka ndikumbirawo kuti mwari dai vati svitso pachinhano ichocho chekuti tibatane muzvinzwa here Gaffa ndizvo zvo zvitaura nemukomana ndakupedza Gaffa ukapinda saka chekutanga maproject edu eboys tinyoro mazita ari willing kutanga maproject kuita maproject yavo ari volunteer then after some time profit yapo iri suitable for payments and salary kana chii yopinda ipapa but tonyora mazita tonyora draft register project yakati tonyora kubvira kwekutanga kuti anenge akabata mafunds ndiani anenge achicontrols ndiani anenge achidaidai ndiani achiita zvese wezito saka namanager vari geto kaunqueen panoitwa basa chechipiri ndechemaprojects vari kumhiri ikoko vada kuinvesta as small as 100 200 300 500 asita mari yakawanda kuti munhu anobva anyanya kurwadziwa kuti ndikutambira 700 saka ndakaisa kubisa 500 akabata 700 ukati nhasina wiki rinoenda sevo month inoenda sevo 100 makwana next month 100 ndakaisa 200 saka boys zangu muishuwa here kuti pa 200 after 3 months uchandirakidzawo profit handiti kati zvichaenderana nezvamataura but not exactly but zvichaenderana nezvamaita se zvamakataura chechitatu achikumbirawo communication kune maparents kana kune hama dzevanhu vane drug problem mausers nemadrug dealers vane maviolence vane mafamily vane maviolence vari kubva kuzimbabwe because nyaya inodhirita munhu anenge akuzvita hato ikoko british achitaura shona akapinda mubambu taurwa shona aikutaura nechirungu mubikwa sadza yakuodha KFC pari kuitwa mapati kana kuti chichichi ari kuuya papa ari kutonetsa nevanhu kuti aiwa inini
kutaura hama yangu Mwari chavakatipa chirudzi chedu ichocho chakakomborera ndakazozviona ndasvika kuno kuti takatokomborera kupfuura varungu kuzi varungu ingoti magetsi lifestyle magetsi nemamaterials vakazvika kuno ndopanozoona kuti aiwa zviripo zvatakapiwa naMwari asi takaseparata pazo yachida kungoiswa pamwe chete special vari vakakurirawo pafana vakatongwara vakaenda kuchikoro vandoziva kutaura chirungu vakabvisa matracksuit one day akapfekawo suit wakadai ari muZimbabwe mutauni achitaura kuti ndida kurenta tour building ndida kuza zvisina kana mari mukati zvine chirungu zvokuti unonyatso explaina kuti ndida kuita project yakati ndinoita zvakati madhona anogona kutose saka vane hama vana vasikunesana matrack problem awareness alcohol vari kumadoro zvekuti vanoti everyday anofanira kutorimwa kandi every weekend anofanira kutorimwa kumuroti kana muchikwanisa batai Clinton totaura pamavideo calls totaura ndokuexplainerai noti kuranzi ndokukuudzai ndakuticha ndokuexplainerai jeni yangu inini upenyu hwangu kuti yakambotenga chindurwadza but yakazondingwadza ine yakazondidzidzisa ende nekuda kwaMwari ndakutonoti aiwa kendidzidzisawo vamwe because it's not about money, it's not about cars, it's not about fashion, it's about who you are inside. Because paunozvara usina chinhu, paunoenda unoenda usina chinhu. Chinosara is spirit iyoyo yakakosha kuti igara yakaita sei yakachengetedzwa. Saka munhu chimbogara mumbonyatsofunga kuti family friends handizvo zvakakosha handizvo nekwatakabva kwakakosha nevakatibereka vakakosha naMwari vakatipa musika vanhu vakatipa mweya wekufema vakakosha Jesu vakatiregerera zita zedu anogara achitiregera zita zedu vakakosha andi nemweya mutsvene wekutoti pese pekuti mweya wakaipa uda kurwisa mweya mutsvene unoda kuda kuita sei zvakakosha saka tizvikoshese saka muchikwanisa kukondekte naClinton totaura kana pamwe tisikakwanise kuuya pavideo call Clinton anenge achiita sei achimbotaura nemi achikupei nguva dzekuti pamwe munofona achivafonera totaura nekuti ndenge ndichida kuzotiwo one day vana vangu vanotonzi kuti aiwa mudara wake akazobatsira ndingi kandakazorayira kandakanyora bhuku ndakaita sei akadzidzisa vana vari kukura zvinotodadisa handiri kunzi aya wewe akazodzidziswa kubva kunyika kweke paangoparara paaye zvinotorwadza ndo zvikuitika kazhinji kacho vanhu vari kudhipotwa kubva kukwako unomboedza kuda kuedza kozi pane kadifference karipo ende pane kaquestion karipo futi sei wakazodhipotwa sei wakazova usina mari diaspora rauya ane dore iyoyo metoda kunoti achatinga tokwenyera zvida pamwe unenge usinawo zvishuwa kuti ageni mbotenderawo nevamwe nokudanzira vanenge vasingaidume but it's like vanenge vada kuona kuti munhu akabva uko arikwanisa kuita sei more like an actor but you wazoda kuactor handiti kuda kubatanawo nevamwe handiti saka unopinda ma-painful moments ma-confusion moments but sometimes but chandotenda kuti Mwari anondipa pfungwa dzekuti ramba uchiendera mberi handiti ndinotenda ipapo nekundirakidza nzira chino sandaifamba zvangu bati nzira yekuti uyu wakafamba unomubata neapo zvakafanana ghetto crown takaita mavideo takaita inzira yandakatorakidzwawo vanhu vandakatobatanidzwa kuzi vamwe vanhu chaichiyona kuti uyu haiti
akaendeswa uko amai yake vakapedza mari akadzoka asina chida asina waize sara basa great crown wanditi une basa anditi chaize nepanokwanisa kubatsira batsira mai yako batsira aiwa sha zvese zvandoda ndinazvo ndiripo anditi watiyoshi saka tototi naMwari futi kuti vakanobananidza nevanhu vane mwoyo wakareruka ende ngavaramba vachienderera mberi Mwari wakomborera nemhuri yangu yakanditambirawo andinogara nawo ndogara namai yangu naankles masisita vanombodzimukana because vanombobvunza vana uri kuvafundira here kuuk vava kutaura navo here ino vanazomboratidza kuti nge ndisina kudzimbukana kuti handa kutaura navo but ndaandega zvinondidzimba futi nekuti kana ndaiona mazuva ese ndichimuka good morning daddy ndakurara good night daddy ndasarara padheni anondisei ndasarara pamba ndikasvika na 5 o'clock vaitomuka chete where was you sana zombozifunga izvoti pate zvinozvi handipo question iyoyo asi noramba chinamata naMwari ngaazvitambire zviripo situation iripo anditi ndo zvakaitika hakuzi kuda kwangu kuda kwaMwari ndazozviona nekuti Mwari vane maitiro avo mwe ndakapiwa mamiriyoni mwe ndakatenga Rolls Royce ine engine yeFerrari ndabachine waiziya pamwe ndasingazotomboningirina tikazotozombo taizvinondokwareni pamwe ndaitozokwadza vamwe vanhu handiti kana ndaitozokwareni kana kuti ndaizokwadzisa vanhu muupenyu because time yacho yenda ndiri kuona ndisina ruzivo nekukosha zvakawanda asi zvinezvi ndaraungwa nemotikari ketokurana nemotikari wamuza wandi ndichinikumbira makii ndinodrive ndinogara papassenger kana mboyo but madays andiri ikoko ndaida kudriver unangosvika nemotikari let me test this car man no this car waiziya umwe haina issue hauna inshuwa pamotikari dai unza ndidrive zvitonakidza but ndofika kana vanhu vanga vari matured kanyasonoti saka ndofunga Mwari akazomudzosa kuti ndiye zvinhu zvichamukoshesa Mwari hama neshamwari handiti kuzoyamari kuti tirarame nenyika yedu yeZimbabwe ande ine zano pasi neCovid fever sanitization rest in peace chibaba respect unaweza kutaura chibaba aiwa chibaba chiri kutaura chokwadi chaicho ndinongoti kudai Mwari vakavapa zvese zvavari kuda izvozvo nokuti zvavari kuda vachori neruvimbo kuti zvinoitika nekuda kwaMwari chinhu chandanyanya kufarira kuti vaisa Mwari pamberi ndochowafarira ndicho chete chandafarira chete nechokwadi chavo chavari kutaura nokuti zviri kuchondishungurudza pari zvino zvanga vachitaura zvese misodzi yangu iri kuida kuchobuda Clinton zvakubata kubatikana ndabatikana zvisingaite tofana tosimbisa ona simairi na Clinton ito 6 o'clock achikobuka akasimaira chete acha iripo mana iripo mana zvamataura one last thing one love to mafans ese ari kumhiri uku nevari muZimbabwe ngatirambe tichienderera mberi tichiita sei dambokubeka kachuni aiwa wabhozabho mataura aiwa wakuimba